Utsanangure nhau yako pamberi pamambo yekutora makano paguva uchinochichidzira vanhu muvhireji. Utsanangure nhau yako yokunotora makano yanga yari paguva uchinochichidzira vanhu muvhireji. Ndiyo nyaya yakanyorwa pano, saka tachasabhuku vanogona kutibatsira. Unoti kudii murume? Hayi mapfumo anobva ndabata bva avigwa ndatete vangu ava bva avigwa atete anobva asvika patinda pavo kana vakazoenda vanhu kunoona maguva ravo vaisvikisa vasvika nomudzimu guva ravo harisa chi samende saka kana yamvura rakabva ravhurika vakaenda vazonovhara goererana kusvika parinda ipapo Ndakazoshamisika gwara nami nditomba ndivakapaona. Ndasvika ndasvika mukuri kwa mamba apa kuno. Anda tokudayo anozati mukoma vanhu vati kuti wande kuwa kwateto. Anozati nyaya yese yasafaniniwo. Da. So iwe mirire kunzwa kutora makano aya pana mapfuma kana makano aya hapana. Mapfumo changamire mapfumo aya ari apa haasi murinda muchakavo mapfumo akaisiwa kunze mapfumo ari apa ayo pfumo hombe nobakata iro mapfumo ari azobrika handiziziva akabuda ega chataura kwamambo dodito. Alright. Pane kuti panyaya iyi uri kuona uno mavanga manyowani matsva aya waita sei? Musi wa 2022 ndikuita ugomo uchidzo. Wakwara ugomo. Ndapedza. Okay, zvakaenda kuno. Imi ndimi sabhuku. Ndimi sabhuku. Tipei tinzwe kuza kwamukuita maererano zvinhu. Nyaya yakaitika ndeyekuti ini nandaitoizivawo kuti ndozvavakaita. Tikagara kumba pakasvika kumanheru mupurisa wamambo achiti ndabva kuno. Tikatombopikisana ndichiti iwewe ndikuziva sei kuti wabva kwamambo. Akati aiwa ini hamupikisane neni nokuti inini vanhu vangu vandiri kuda ini ndiri kuvaziva. Ndikati muri kuda yani? Vakati ndiri kuda Kawaya naMirirai Jokoto. Ndikati ko vakaita sei? Ndobva atsanangudza achiti iye Mirirai Jokoto akatura makano Paguva raatete vake akadaiswa achityisidzira vanhu maraini. Kawaya akamora huchi paguva. Ndikati ini naye handigone kukupikisai handei kuno vanhu vacho. Ndobva tasumuka ndobva taenda kumba kwava. Takasvikira pamba pamukoma wake. Tasvika pamba pamukoma wake takawana mukoma wake pane umwe munyin'ina wake futi aripo vachitotamba zvavo redhiyo ndikati nyaya yandawira pana pakomana ndeyokuti imimi muri kunzi pano zvamakaita uku kuguva uku ndobva ati aina hapana chandiri kuziva ini ndikati ko huchi hwamuri kunzi mi makamora muno munhu anonzi kawaya ndoupi vakati aiwa kawaya ariko asi nyushi dzanga dziripo Mupurisa wamambo uya kubatira kuti aiwa kuti isu titaure nyaya yatiri panapa hazviite handi yekuguva kwacho ndobva taenda kuguva kwacho bva taenda uku nouyu bva tamutora pamba pake ndobva takoromoka kuguva kwedu takawana guva rerere rakanamiwa namiwa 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 so asi ndikavabvunza kuti kokunama uku vakambotaura zvakuti kunama uku ranga rarongonoka matombo Ndikati ko yanga yarongonoka nochikonzero chei? Mupurisa uya achibvunza kuti ko nyuchi dzanzi dziri pasaidi papi? Munyin'ina wake ndobva ataura kuti nyuchi dzanzi dziri kusaidi kumusoro. Akati ko dzakaenda kupi nyuchi dzacho? Akati aya tikazongodzwa nasipo dzisipo. Anga akakolewa kolewa manje munyin'ina wake uyu. Ndobva azataura kuti right iwe mirirai iwewe uri kunzi ukatora mapfumo apa nemabakatwa acho uchienda uchichichidzira vanhu kumaraini ndobva tatarisa mabakatwa yaya yanga yaripo akati aiwa hanzi akadzorera ndokuziva kwandinoita changamire pasvika kusidzira nyaya yaka Ane pandaida kuziva baba Nyamanja ndepekuti shoko iri mati ndakarinzwa rataurwa nemupurisa handitika kureva kuti muvhireja hamuna umwe munhu akataura shoko iri kwamuri kana kurinzwa kana kutaura kwandiri hapana akataura tikazongoona chete mupurisa achisvika sabu sabu yandibama kuti imimi makazosvika parinda paya eh. maona imimi eh, pari kuratidza kuti pakatomoriwa huchali uyezve guva rakanamiwa namiwa muzvimadhakadhaka saka pano vanokwira here guva sabhuku musingazivi. Aiwa kuti vanami iguva ratete vake uko. Aina mamusipo emusabhuku. Aina haana kuenda ikoko. Ndenge ndisipo. Alright, nyaya yedu ndeyekuti mungona zvokutaura kana musipo imimi hamunawo kana vateedzeri here munhu anotendewa here kuenda kuguva kana rababa wake kana nomwana wake wega ogadziridza Ngavagone kutsanangudza. Aiwa, pindurai imimi. Mutemo unotendera here? Hautenderi. Eh? Pamukasvikawo muchiona pano ubatu hutsva hazvina kushamisa. Zvakatondishamisa pakatonamiwa namiwa. Idzo nyuchi dzanga dziripo dzisisipo apa pano hunamwa. Eh. Kumoriwa kwenyuchi ka. Hatitaura tichitenderera. Takamorwa nyuchi apa. Uzokunyuchi tatoona pakamoriwa kudhara. Tinokuda pamakama. Yari kunzi yakaenda kuchidziriswa muraini. Imi muri kureva yekuti sasabhuku hapana pamukazonzwa pakadimburwa nogano novanhu vachona vakachichidzirwa kunzi ichokwadi anga ari makano kwakati. Ah, uyu ndikamubvunza Akatsvimbuka tokuwedza toti kuti chibairo munhu akatyoka kakari kumadziro to saka ndanga tatsaona kuti kari madziro ne totonasa madziro kuti anhu akatsvimbwa anopfekedzwa nonga akanoakuma pakati kadekwa demo saka tsvimbwa pakatyoka pakatsemuka nodudu ndokasara mwana wangu matsvimbo mahombe Watikatsvimba kanga ari pai? Kwete kuguwa. Ndakatenga Ndinomuziva. Ari right stere. Aka ndikatotenga mumura. Tututatu. Unomwa wawa? Dondono. Eh? Dondono. Oh. Isu zvatoita sabhuku imi muri ziso ramambo. Makashirida information iyi vakatipa varipo. Makunzisa? Eh, kana dei mambo vakaijambisa iyoyi kai tinowana umbowo but tikahuwana imi misabhuku musina kuhutsvaga hwaitika muvillage menyu makahunzwa mada kuhusvisva munoti munenge muri ziso rakanaka kuna mambo. Anendisiri right. Asi pana iyoyo haina kumboisvisva zvangu iyo uyo tsvimbo dzake. Eh. Kunaka waya iyeyo ndovani kuziva kuti ndiye akaita izvozvo vanhu vachitaura. Akaita sei? Akamora huchi wacho iyeyo. Ndiye akatora futi mapfumo. Mapfumo uyo ari kunzi ane yake mapfumo. Pano vanhu vaviri. Zvokumora huchi tazvinzwa hwakamorewa pakagumuka muwitness amakazoona tiri kutaura izvi kuti hamuna wamukanzwa here kuvillage akataura kuti shuwa akanga anobakatwa Ai mapfumo iyoyo hapana kandiudza. Secretary, hakuna humbowo here wamina maringe nenyaya kuya kwayakaita? Unogona kunge potiona chakamire ndobata ndokuti vakauya nayo nyaya iyi haina kuya nevana vevillage ke yakatouya nevanhu singazivi ndatozokukonfirma kuti masabhuku yayo vari vangani because munhu hatina kuita kuitora pafoni nyaya yakatoita kuya munhu achitofamba achitaura zvamirirai nakawaya wavachataura atomikemi kuti kawaya akabura nyuchi paguva mirirai munhu achitotsanangura saka kana kuri kuti kupostpone VaMuzarabani, ndaona pakasumudza ruoko, mune chekutaura? Ndinoda kuti mubvunzo kuti izvo kunzi panga pane matsvimbo nemapakatwa akanga akawanikwa anga aripo ichokwadi here kuti zvanga zviripo paguva riye? Zvanga zviripo pasaidi. Saka asi pamutemo chivanhu chedu ndizvo here kuti shuwa panovigwa munhu panozowanikwa matsvimbo nezvimwe zviri pamusoro peguva kana kuti parutivi? Right, maita basa Muzarabani, regai titi sumuka iyo. Tarisa uko. Maona zvakaita murume wekumeso. Zvichida tsika nemagariro echivanhu zvimwe zvacho hazvitenderwi kungobata bata zvinhu zvepamakuva nechii. Zvichida pamwe zvakaita mukuva izani ndakangodonha. Gara pasi. Aiwa, ndinotaura zvangu kuti dzimweni dzenguva zvinhu zvechivanhu zvetsika nemagariro echivanhu zvingobatwa pazvitambwe nazvo. Kona kutora dambudziko nazvo. Dangori mumwe mambo ndiregere ndandakadhakwa ndakazongoreka ndasvika nepaguva ndisikazive ndobva ndazongoreka ndabata zvinhu asi ndiri kukumbira ruregero ndiregerere ndisina kana chandinokuchaja kana ndoda mbudzi kana ndachinoziva kuti kudhakwa go ndatoda kudhara kana nezwi rangu ratadza kuti ndichidhakwa chaizvo saka ndikuti nyaya iripo ndeyekuti handisi kutiwo ndoda kumbunyikidza kuti kutaura kuti ndakazviita but kuti zvine matambudziko zvinhu zvakaita seizvozvo because makuva nechivanhu chedu sainzi pamakuva kana pakanzi paita huchi hwegonera kana kuti paita Uchi chaiwo chaiwo hapasvikwe hapamorwe unotosiiwa wakadaro. Apangosvika kumakuva nekuti pane tsika nemagariro echivanhu. Tinofanira kuremekedza makuva iwayo ane chivanhu. Haasi kuti chero munhu anongosvika ngonzi ndakungonosvika. Pane zvinoitwa. Ndisamanzwa sabhuku achitobvunzwa kuti kana dai guva rinoda kungovakirwa zvinoda kutoiseitwa zvinotanga zvaziviswa sabhuku. Opa guva here dai hapana chakaipa. Ototumirawo kana ndiani anenge akamumiririra. Kana akatadza but ovapa go ahead kuti itai zvenyu. Asi pane pana sahwira madzisahwira varipo vachigadzirisa. Saka regai titi zvanhasi hatina mhosva yatiri kukupai asi tichaita tsvagirudzo dzokuziva zvakaitika here zvinhu izvi kuti hazvina kuitika. Kana zvisinawo kuitika Because inyaya dzinouya nepasi pamera ziso kuti munhu angana kunge akatadza kuona zvakanaka zviri kunzwika. Asi sabhuku ende munotibatsiridza kuti panyaya ipi yemukomana yekutanga maibvuma kuti zveshuwa mukomana akanomora ichi haana kuuya kamukomana haamo muno ah, auya ah. haamo muno ano imwe akambotongwa kuno kunofunga ari kutocha haana chaakabhadhara futi kuno eh, tichazomuda futi asi abatwa nemhosva Asi zveuyu mukomana endai munomboedza kutsvaga tsvaga information yekuti hapana zvakaitika. Kana pasinawo haisi mhosva. Regai inozodzoka zvakare tongopai svondo imwe chete musi wa 3 ngaidzoke futi. Anditi ene motitsvagira umbowo ichange ichitsvaga futi umbowo kuti haana mhosva here mukomana. Iwe judgment kana andikona mambo vataura vachitaura sabu tatopedza andito uyausaine mapepo Simon Kachuta.